asi straight inonzi go back to sender kana kudzorera kwarinenge rakabva nekuti hausiwi iwewe unenge wakanozvitakura kana kunozvitora kwazvinenge zvakabva. Munhu anenge achida kuedza kugadzirisa utsinye mukurarama kwako, saisinodzorera kuti zvikamboonekwawo pavana vake kana zvikambonzikawo pakati penyama dzake zvinoita sei. Kudzorera kwedu zvinoenda newe muzukuru kuti watafe here, watapenge, wataite stroke aumetiwe here, wataita accident here, kana wati aite zvese zvaakakuitira mukurarama kwako asangane nazvo kuitira kuti kana zvinge zvakusvikawo panyama dzake anzwisise. Nekuti chinhu chatakadzidza, muroyi kana asina kunzwa kuti izvi zvinorwadza sei anoramba achikwichidza. Wonguti kakupei mushonga wazukuru asi zvinokubatsira nguva diki-diki, nguva inoteera matambudziko atanga zvekusimuka. Ndosaka muchizwa nezvichemo zvekuti hatisi kupona. Inhau dzekuti panenge pasina kunodzorerwa muroyi uya anoramba achikwichidza matanda ake kuti aivaina handingakundwe. Ende zvechokwadi ukaita zvekutamba unovira pasi. Saisinokurudzira kuti vazukuru potei muchinzwisa henyu varoyi kuti kana zvinhu zvakadai zvichinge zvakuya mukati mekurarama kwako unonzwa sei, akurwadziwa akuchema nazvo. Ende izvozvo ndinozvifarira sengine hangu, ndinozvifarira kuti zvinge zvichiitika kune varoyi vanenge vachitishungurudza mukati mekurarama. Musha nemusha une zvawo, handi musha wese une varoyi asi musha nemusha une zvawo. Kune vaya vanoti vakafirwa nehama dzavo zvisinganzwisisiki, zvavasingazivi kuti zvakafamba sei. Isusu tinoti pakudzorera kwedu futi tinokwanisa futi kumutsa vafi vavo vachienda kunorwisa mukati memusha unenge wakabata ropa. Hakuna mushonga unonamira pasina chironda kana nhunzi inonamira pasina chironda.